Ndichikutambirai zvekare pano paHatsirari 263 pano patinokasika kumhanya news updates ezvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel, kusubscribe maharo tena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe news updates uchange uchingozvionera panapa, uchange uchiwana news updates ezvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Vadikani, sekuziva kwataizviita kuti vanga vasingazive, pane muimbi iye anoshedzwa nezita rekuti Great Man. Vazhinji vanomuziva muimba wandiri kutaura nezvake uyuyu. Pakabuda post yekuti paidonetwa mari yekutengera Great Man mota. Mari iyi yaidiwa mari iyo inosvika 10,000 US, paidiwa 10k. Sikasinei mari iyi yabuda pamadonations yakakwana 10k, apo paazotengerwa mota iyo inonzi Honda Fit but iri shato, ndosita rinoshedzwa nemota iyi. So da kusiya mchiona video, pedza kuona video tozvonofika comment section inside rare ndafunga kusiya itosangana zvekare munguva inotevera. Mota yaGreat Man yaveko, ndatiti comment section makorokoto. Mwari ndimwari akanaka. Zvinhu zvatingasinotarisira, zvinhu zvatingasingafungire, but Mwari vanozviratidza nekuti Mwari ndo vanoziva nguva nenguva kuti ningi ndichamusvitsa pakadai. Much love. Yeah. Great Man akavharwa maziso, hapana chaari kuona. Uyu ndi God knows manager wa Great Man. My Great Man now. Muriseko my Great Man. Chichokunakisa, are you happy? Anditka. Anditi tikuona mukufara muri kukura futi. Hey, ita chibage. Ita chibage. Seka. Sekerera tonisha. Ewe. Ndio. Nelsie, what's up? Great Man ari kuziya here zviri kuitika. Pane zvauri kuona, uri kuonera ke? Hapana chokuona. Yeah. Iyi motikari handi yekumota, musamuvhure, ichazomuvhure. Musamuvhure. Tiri paMakasip and Eatery. Pane zvauri kuonera icha? Pane zvauri kuona? Kana chauri kunzwa? Kutaura. Hani ndiri kunzwa kutaura. Ana iri sei temperature? Ukawa kubvia. My Great Man way. Imimi ndiri muchamuvhura. Ndiwe uchavhurwa na. Ndiwe ari kukuvhura. Unoti jisha. Madam, ndiwe ari kukuvhura, unoti nhasi uri kuvhurwa namadam. So uyu ndi God knows we ndiye manager waGreat Man here. Anenge obhishisena, ndinyatsomutrusta. Uyu ari kuramba. Alright. Waimbova hausizi. My Great Man, vhurai murume wenyu. Chorai time iri mupepa. Slowly. Slowly. Ashi, wherever you are, thank you, my brother. Thank you. Yeah. God knows what was it. Wow. Yes. That is you knows it. Queen, I think in this way, how are you feeling, my brother? Say. And did it.
Honda Shuttle iyi inodhura kudarika Aqua kai. Iyi ine space kuti mukati macho nyatsoitendere we anzi yone motikari yatiti nespace yes Honda Shuttle muda kuivhura kumashure ewe haina picha muda kumboti chiko kumazimbabwe Kwana ako. aiwa ndidangoti mazimbabwe aiwa mwenye moyo wenye rudo nanditira chinhu chikuru especially manje mazitoa mota yakakura kudesa ona kuti spirit yangu inokwana bye maspi yangu nejenereta rangu ndofamba ndise aiwa ndoda kutendera zimbabwe kazoona mbuti racho ako inokwana aiwa thank you so much Maria Zimbabwe anditika ndafara we can see ndiyandilelukira anditi it means a lot and zvakakosha kuti uchindiona uchidarika so oti celebrate manyama ndakafundidzitawo